baka voti faru do eme iwe just imagine kuti muprisa au ya pano atuzota vyuma oro nyingi wakaba eme otoya vato ta brother I love you so much muprisa adaro eme kana watadza chauya they come and arrest you eme ugatadza no uya they come and arrest you and go with you to prison eme but Jesus, I want to understand this way. This way is too powerful, amen. But Jesus, haana kuya kuzotipa mhaka, amen. Je, mwari makaziva kuti tine mhosva. Just imagine, ukutozikanwa kuti une mhosva, mwari obvauya kukupa rudo, amen. But muprista akaziva kuti une mhosva, anouya nechinhu kusunga. Hey, mercy. I said, mercy.